nezuro kwakaitwa independence vanhu vakapemberera vamwe vachiti uhuru and stuff, but chinhu chakanyatsovhundutsa vanhu ma-MP vebato rinopikisa vemaopposition airo team rakasara kubato reCitizen Coalition for Change inoitwa iyo CCC. panapa chiri kuitika nechekudai so ivo vanhu ava mafambire avo ideology dzavo vanenge vachitoredza kuti independence atende because yakahaijegwa neZANU-PF. saka zvezvi zvakangofanana nekuti waenda kurally yeZANU-PF ndo mabeliefs avo matauriro avanozviita. But panapa team iri nekufindurana kwavari kuita, uyo vakasara muparliament avari kudai, uyo yakaresigna, uyo yakadai, so vakabva vangono atenda vanhu ndobva vatanga kuvabhasha vachiti muri vatengesi, mazidzungairwa, mazimbavha, nyaya yenzara, imimi munongotumwa nenzara zvamunenge muchiita. Mamessengers enhamo kamaZimbabweans munozviziva kuti vanonotumwa nenzara. So panapa chiri kuitika nechekudai so akabva apindura Carlton Wende achinyora kuti today I attended the independence celebrations in Buera. To me, we can differ, but on independence I go to pay my respects to the gallant fighters who paid the ultimate price to liberate us from oppressive colonial regime. We are independent but still fighting for freedom. I don't understand kuti pane musiyano here apa we-independence ne-freedom. And sikuziva cause South Africa chandozenje kuti vanoselebrate freedom achiti freedom day, but ndo atori manhikina uyo ari kuda kuedza kuda kuti dhanganyisa brain amene muri eZimbabwe ndo mapinduro ari kuzviita. Kuti mundu udzo pane musiyano here we-independence ne-freedom day, musiyano wacho ndeupi?